Magadi na sekuru. Chipeni magadi yo sekuru. Kuguruwe kunani? Kuguruwe kunani? Kuguruwe ndo kumusha kwedu. Uri tani we? Kumushe. Okamachokera? Bwino kuli tani kuguruwe? Kuli bwino ku. Bwino. Shuwa. Batani pa mtindo hapo. Bwino. Pa mtindo basi. Bwino. Iwe. Sekuru. Ndakupata. Ndakupata na sekuru. Une naro one. Une naro ere na sekuru kana taiwa. Ndina. Leo akoshona. Taona zvako shona ako. Ndakupata one. Hanzi ndakupata ere kana taiwa. Manibata. Bwino. Uimbano wako? Uyu ndiani wako? Muningina. Uimbano wako? Uyu ndiani wako? Ndamainini. Bwino. Mushatana. Chichi kuitika. Iwewe. Uitatana. Uita sei hapa na mainina. Ima mangona. Una mkazi one? Una mkazi ere kana taiwa iwe. Ndina mkazi wangu akashaya. Akafa? Uimbano wako? Uyu ndiani wako? Muningina. Iwewe. Iwe leo chakuchira na ngazi. Iwe taura chichi kuti. Unaruda mumba. Sekuru akuda muna. Uyu dosa chakubvuta mwana ka? Ndizvo sekuru takaita zvekubvuta mwana tatomanikidzira. Iwe chanji kusokoneza wewe. Chichi kunetsa kuti uthane na mwamuna wako, kuti udanane nemurume wako mukadzi. Ndinongonzo kubhekana naye nekangutarisa. Kwa. Unakangwatasa nokunzwa kungowada. Ngoshika chi. Ngowafalira so. Chi kufarira chi. Tinaonanzwa chamunonzwa kuda mukavatari. Bara ndakangoona sunonzwa miri wangu aminozva unongoita. Kwa. Wakana ndomboda. Zvinchita iwewe kuramba mwamuna wako uchifuna bangulu? Zvinoita ere kuti urambe murume wako uchida bangulu? Ndizvo ndinongonzwa kungode. Iwe uona sei ngani? Iwe wanzokuona sei nyaya? Rega titozoona murume wacho. Zvakatanga rini naye vamuriki? Kudhara ndichangotanga kubva mukuroora. Mukuroora imomo takaita 3 months. 3 months idzodzo zvanga zviri right. But takaenda pamberi apo. Zvakaenda zvakuzonetsa. Mushure monge ndazoita mwana uyu. Ndakatoita zvekutobatikidza kutorepa chaiko ndozvatikatozoita. Ponde papana. Ukadzanga anongoti takanita. Handizive kuti chii. Saka ndavai kuna sekuru kuti vandibatsirewo. Iwe zvidzanga niwe? Iwe iziva renyaya iyi. Nyaya ina asingaizivi. Chibvunza ngoma kuti muchitana ngazongo. Bvunza mukoma wako kuti vanoenda sei. Koma chii? Inini panyaya iyi mudzimai wangu ananga ndinaye kushaya wakaita. Akasiya ndisunga kuti ndisaite bonde. Saka inini manje ndakazonotsvaga mushonga wegondo aturuka. Ukatsvaga kubona? Ukatsvaga kupi mushonga? Kwandakaenda kumasvikiro yakandipa mushonga iwowo. Kupi? Saka ndoti mushonga iwowo kana ndichiushandisa. Asi kupi? Ndakaenda kuri Mozambique ndakanotsvaga mushonga iwowo. Mainotsvaga mushonga wei? Mushonga waturuka kuti ndine handisina bonde. Saka ndakuita zvemushonga. Saka manje ndoti kana ndiita mushonga wangu ndinonge ndichisangana nani namainini avo. Munoita sei kana mada kusangana namainini? Tsanangure mapiwa zviudze kuti n'anga svikiro rakakudza kuti ndakupa mushonga uyu uchanoita so totatira kunzwa. Svikiro yakandiudza kuti pamushonga wandakupa uyu ukatanga kutambisa gumbo unenge wakuita bonde. Sumuka tomuchite zvamuchite. Sumuka. Kana ndakutanga kutambisa gumbo so Bwino. Bwino. Ita toni. Saka amaini vanogona kutonzwa kuda izvi zvitivi tiri muno. Ndizvozvo. Mushonga wacho unogara pai? Mushonga unogara nawo ukumba. Sei makachuza amainini? Chigara chipasi taona gumbo richitambugara. Sei makachuza amainini guru vese nevakadzi? Ndozvoda mushonga wacho ukati yanzi ndosangana namainini. Kodai munini angasina kuroora maita sei? Ipapo ndisingazive kuti paitika paifamba sei. Iwe kuzati una mbosha? Iwe uzva kuti une mhosva here? Mhosva ndiro yandinayo. Imi baba musangasangana feya nawo bandita usiku.
Yo unoita kulala nawo zvokutoa. Pakuyamba akayamba achita za usiku kumalizira kuita fair nawo. Hanzi yo akatanga achita zveusiku but une nguva dzakunotolala nawo fair. Ndizvozvo. Ndizvozvo ndakazinge ndatobata demu ndauda kutowarowa kuma nedemu chachera. Munoto Mushure munge madzimai vazoenda kumasowe vaprofita zvavakaprofita vakaudzwa. Madzimai vanoda vakada kundivanzira but vakazondiudza chokwadi ndozvikuitika kune mukoma wenyu akundicha gondo waturu. Ndobva ndati mukoma ichokwadi here chamuita. tsanangura imbobvisai zita kuti gondo waturika. Tsanangura zvaitsanangura zvaakaudzwa kumaso akanzi chii? Akanzi ndaona inini mukushandiswa namukoma. Mukushandiswa namukoma mukushandiswa kwamuita mukushandiswa negondo waturu. Mukushandiswa. Saka ini ndakazosvika mukubata demo ndakada kutema mukoma. Makaita kwavari muchiti chipa makaita kuvatema nedemo? Katu ndachida kuvatema nechiti ndakadhakwa so ndoda kuvatema because inini ndikasvika kumba hapana mukoma zvamunoziva hapana chandomboita kumadzimai angu basa rangu inini ndotongomwa musombo zvokuti kana ndikada kutomwa musombo ndikatodhakwa ndakutotanga kutovava ndingeda kutovavira futi ivava ine mhosva dzake idzodzo. Saka madzimai ndavakasati handeichi uku kuna sekuru. Ndoti ndinendotiwo kana zvezvienda karara zvii ndekunongomuka neurume zvii zvoroti mwezi wamurume ukatozosvika pakundiona ndichitopukuta mvura iya akatoshamisika kuti ichirudzii ndikazobuda pachena kumuudza kuti stondi zvinokugara zvichiitika kutolota mukuru achitouya ndakarara Iwe kana kutorara cheko handitoda ndakatarisa nemurume wangu toda ndakatotarisa iwe asi wamwe munokumufuna kuone murume wako ndomuda here kana taiwa? Ani murume wangu ndomude. Sei uchifarira bamukuru? Amene zvinongoitika zvokuti ndikangotarisa murume wangu soka kana tiri mumba ndinongonzwa kubhekana nasi ndakafunga bamukuru soka ndinongonzwa kuafarira. Ndizoti zvii zvinoitika. Bwino lea ndanzwa muchiti vaimboita zvemushonga zvegondo waturi. Akazipesa amweba fair vatanisa. Okay. Muzukuru wase kupindura mubvunzo. Iwe wati ndikavatarisa ndakatombodza murume wangu kuti ndinomborota ndozopedzera ndatone hurume uchipukuta. Ko pasi fair muri kusangana here sekuti ari kuita sekuru. Sekuru ari kunyemba? Pafair. Eva. Tosangana zvedu. Kangasi. Baba bachi. Makasana kangasi na baba kazorana kangani manje na sekuru na baba. Mamsa life mwasana kangani makunyatodana na fair. Ya tsakira mangoro. Lena ngule hada huyu akakushandisira mushonga kuti obvume kuti wewe obvume kuti masana kana kangasi makazorana mesa kangani katu kuona kupi ne kupi muna wanga kupona murume wako anenge ari kupi angasipa angari kubasa iwe masana kangasi angasi katu kupona kupi ne kupi ataitira musango. Saka imi muri makasungwa. Pautuwani akatanga kuudza munhu tatende kusango mbani. Akatanga kuudza mumwe kuti ngatiende kusango ndiani tonoitira ikoko. Ndini. Manga masungwa. Ani matumukadzi akafa masungwa. Yanga yakushanda iyi. Ndisingazivi kuti mushonga yandakapiwa yeye kuti ndiyo yanga yakuita izvozvo here. Iwe. Aripone. Iwe khala pano ndikuona. Iwe khala pakata. Ini chinondishamisa chekuti akasvika kumba kwanenge ndira nditi. Akakana kumiza. Akagara akasvika pale kumira kutanga kutangisa kuba anoita tutu. Ndingasama. Akuna khala mbamba. Bwino khala mama basi. Sibireyo. Ngatula iri mkuma. Iwewe. Namangwana wako konda tukatera kupona. Ande mshongo wako konda tuko uri kupi? Ngasiya kumba. Wewe kunoongeza mshanisha kupata. Upawewe kunoongoza kazi wote kuno usekura unobata. Ndaiti amumbondibata. Sezvo ni mwini wangu atisakana tombowirirana. Muwira ndano chimbombera ngasachi. Munowirirana sewe chimurana nemukadzi wake. Timbowirirana patisombowirirana sado patati zvinani tiende kwasekuru vanotichenesa kuti inini mwina wangu tiwirirane. Zvandakaromba izvi zvakuti tisawirana nehama tisaka tasvika kunoku kuti saka apa
Ivepo wakala uchirema na mafara ya kulewa kumningina kunjira gani? Saka ipapo wagara ipapo utaura muchitaura nyaya yenyu iwewe nomulinda wako uda kuti sekuru wakubatsire sei? Sekuru wandibatsire zvekuti ngadenda ndaine chinhu changu kwa waichibvisa otigesa kana kuti tigesa mishonga kuti nini munin'ina wangu tiwirirane indorega kubata kwandakaita sekuru otichenesa. Iwe unokwanisa kubhadhara ng'ombe? Iwe unokwanisa ere kubhadhara mombe kune munin'ina wako? Ukabombora mainini wakarara nemukadzi chimina chocho akachita akubhadhara ndobhadhara kuti ndipachenesa papa ndowirane nehama dzangu kubhadhara ndobhadhara sekuru. Iwe ukatani mwoyo wako wewe ukunzwa sei mwoyo wako pakutaura mukoma zvakanaka dematodibatsira zvinhu kuita zvakanaka. apa mukadzi wako eputa mukadzi wako akuziva kuti akaita chihuro ipapa apa muchachita tani apa muchaita sei? mukadzi akabwera kubva kumui mukadzi akauya kubva kumusha bva mimba mabarika mkazi imimi ndobva maita barika mukadzi mweta sei nenyaya sekuru toti yadanisa tinzwisisane nekuti tikasvika kumboku hazvipere musha. iwe udabarikwa nangazi imimi muri pabarika nemukadzi wani ndizvozvo atozvakutidzira tezvaravenye baba mukadzi namai vatauziziva iwe akuzvidziva mui ndozvakuchita mui wantu iwe mukadzi adzi vakuziziva here kuti ndozvakuita kumusha kwavanhu ndinarobvisa mari idzodzo kuti ndorore mukadzi manje ndakutoreva mukadzi saka lero kana kutsudzura uchanokombola na mamuno wako one nhasi mukasunungurwa iwe uchanorarawo here nemurume wako kwee uchasiya zvinhu zvako kwewe unobva wasiya here zvinhu zvako andosiya ukwere nazvo wavo pakureva pafupa unokwanisa kuya nazvo here mangwana ndoya nazvo mawa mangwana iwe mwekare mumu vanogara ikoko mwekare udaita nani wadachita wakaita vanhu vakawanda sei gondowaturuka wako handasingaita amaini chete wakawandisa vamwe watorwa saka manje pandakazobatira kuna amaini mukadzi wasabu kuri kumbobora kumwe ndakasangana naye zvakanaka tingaye zvinawandisa bvunza atizo akazonopiwa mataura eni kuti akazonopiwa mushonga wokuti amaini vakonfusika hatitange kurara navo peapea inganga imwe chete here kana kuti makaenda kune vazoenda kune imwe ng'anga here kana kuti ing'anga imwe chete yakazoyako chimira ng'anga ndashanda naye ng'anga imwe chete iwe saka vakazoenda vati tiridoya kurara naamaini saka mukadzi wasabhoka munambosangana kuti amaini cheteurwa mukadzi vanova usiku ndaita zveusiku mukadzi wasabhuku wewe iye akuchidzira bombombo one anozviziva here munhu kana warara naye usiku kuti warara naye hazviziva ndogona kungouya ndine fesi kana yenyu imimi gona kurota imimi kuti ndimi mukuita but ndiri kana wakupinda mui unopinda tani kana uchipinda mumba memunhu kuti urare nemunhu mukadzi wake unoite kambotiuza muda kudziva basi ndosikira padota unotsikira padota uchita tani ndoita padota ndakazonoendera padota paye zvaunchita aona zvaunongoita kuti ndakudziva basi ndinokapira dota bwino opa munhu anenge akagona komurume munhu uye anenge akarara nemukadzi wake mui unopinda tani mui machi musha macho unopinda sei andokunopinda nepaside pedho kana panenge pane gwanzi bwino maubwere mangwana akudati uchite tochipita mangwana uchauya nemushonga wako unofanira kuita zvinhu izvozvo mamuno wacho unogonisa tani murume wacho unomunarisa sei ndinenge ndine mvura yemunhu akafa bwino uchita tani usvika ndomwaya mvura iyo iye bwino iye anovharira nge munhu akafa ndobva ndatanga kuita basa rangu mukadzi ndongomurotesa amupatirire one anobatirirawo here sezvinoita vanhu anenge achitonyatsoita anobatira semunhu anenge achirota bwino saka paunopinda munhu paunopinda musha memunhu kana wapedza unozomusa tani uyananga ndagona kana ndapedza manje ndabuda mumba ndapanze ndogona kungomutendera ndichimwaya imba yanenge akarara bwino pandobuda ini anobva asara achipepuka nuna magona ngasi
ndine 42 years. Tano unotsvaka maungana nchisa. Sei wakatsvaga mushonga unotyisa kudaro? Apa ndo pandauza kuti unotyisa but pandakautsvaga ndaiti zviri right apa zvabuda pachena manje ndokutyisa kwazvakuita. Iwombo wapita pawaenda kumweko. Pawaenda ikoko. Ausangana dzimwe fiti. Ausangane nevaro iwo here unoita zvako basa zvako. Unongochingwetawo zvako. Aini ndiye chingweta zvangu zvanenge chingweta zvongoenda ndogondwa turuka. Waro anoita zvawo asati ndasangana nawo zvangu. Bwino. Pana ndakubvunza kuna mai nini nenda wakapfeka face yani? Kuna mai nini? Zvandirizo ndo zvandinge ndingona. Ndizvo na mai nini maitona vachitoya makarara. Ndinotovaona vachitoya iri face yawo iwa. Namzika kwazingana kwabvisa. Mama ako adawo. Zvori tinoona kuti vatiro ndiri kuhopeko kuti toshamisika kuti zvinge zvichiitika. Zvoroti apa manje anongouya chero nguva zvori kana musana nokupedzera wakutorwadza zviye. Havazorori. Undosvika pakudonesa. Havazorori. Asi saka gondo waitoti muzorori kungopomba chete. Chero. Gondo anete. Anete gondo. Ko masikati vanomboya. Masikati vanomboya. Vanoona kuti uya vari so. Ungosvika kutambisa gumbo zvarira sina singambosa kuti zvinoreve. Ndotozongonawo ndato neuyu neurume wakutoerera. Ngamborowa ndaro. Mumurowa. Nada borowa nomuntu. Mbeurowa munhu. Nada, pona borowa nomuntu. Timenyana nantu popana. Panakumarisa futi basi. Ndakugadzisa nyaya iyi. Iwe, saka musha mese wapesa basi vantu kwatsikana. Kwatsikana ngono. Wese. Unolowa basi. Unolowa. Zvano gondo tukaganda munhu wanenge akuudza yeye kuti nhasi unenge una ningi. Ndongomuka ndikanakana naye. Rinotaura sei? Rinoti chii kana richitaura? Nondoudza kuti nhasi enda kwamai ningi kana kumusikana ningi. Chototaura nezvi chete. Saka pano chichataura. Asi kuna mai venyu chinotyawo here kuti ndamai nyakubereka mai akashaya. Andinobvunzawo pakuti mumweya machemi mukasanganidzana ndika kunopedzera mai. Ari kubva kuna amai kuna hanzvadzi aubatire ko. Kuwatorwa amai nini mutorwa. Sambombora basi. Ngazi sabu kupombora? Ngazi sikitari kupombora? Mambo pombora. Aziziwa. Bwino. Sana. Unachakulia? Anachakulia ngari wewe. Ada kudzoka. Bwino kudzoka. Iwe mao kwene na mazi yako na gondo wako kwene naye kupana. Unofana kudzoka. Kwa mazi ya mtu wakufa wewe unakuponi. Mvura yemunhu akafa unowana sei? Mvura yemunhu akafa chinoitika ndogona kutenga sawira. Bwino. Andisawira ndianogesa mufu wewe. Bwino. Saka ndogona kupisa mari kana mbudzi ndisina mari. Bwino. Ndisawira unongondipa mvura kana mukabhodhoro. Bwino. Ndasawira wiwi towirirana. Ndo mawanira ndoita mvura iyoyo. Saka wana mvura yevana vangani sofa. Mvura yatengera vantu vawandisa? Akawanda. Zvokuti nditori ne 2 liters. Ndiri kumwiwa. Saka inogara pai kumba. Kumba. Ndine pandakagadzirira panogara zvinhu zvangu. Zvinogara pasi. Pane chigomba cheraundi. Ndabva ndatotingira saga resimenti. Ndabva ndatogadzira pasi nezvakanaka. Wakana kubuda? Ndakubuda. Ndinobuda. Unofukumura basi? Aiwa ndosvika ndorova nemushamo wangu. Zvinova zvabuda izvo. Ndobva takutoita zvatinge tichiita. Saka iwewe nekumvambo tsitsi nankhani yamuniki yamuono. Auzotsitsire nenyaya yemunina wako kuti unyenga mkazi wako. Tsitsi ndinozonza ndapedza basa. Uye asikupombora kuna njara. Uye asikukwira mkazi wake. Ya ndo zvikuitika. Saka ndo zvakati tuwe kuna sekuru mutibatsire kuti amene wangu nemuningina wangu wawirirane inini zvangu ndotadza kuita zvandikuita zvandaita pesa. Iwe apa wewe wasukunyana nankhani wene? Ndonyara na. Wakauza muna kupombora kutsango? Aiwa ndinambovira ndambomudza we. Chumuza lero kuti ndapombolewa na mkomano. Mudze murume wako kuti ndakapera. Chovera ale basina pakama pacho. Murume wangu ndakarara na bamkura sangu. Ndiregerere one zvandakaita. Ukubva tani wewe? Ndikuudza usei mwoyo wako na sei. Ndisisike nyaya ndisisike. Ndinenge matoti gadzirisawo sekuru.
Iwewe Batsirika. iwewe ungazi kumfuna one. Ndio mkazi nomuda sekuru nyaya ainzisike. Ainzisike. Udanishile tani wewe? Oti sekuru aite sisi. Uyakuzi jadili ndabombolewa na bankuru sangu. Uyakuza zvishori ndakarara na bankuru musango. Andi bankuru, andi makamutandisira mushonga kuti akunde. Wamangani yacho? Mukadzi wako akatoshandisirwa mushonga. Aisi magaya. Iwe. Pakuda bombolewa mneka mashedo one. Maishandisa maprotection here kana kuti maingoshi Kana unoita basi. kana kuti makangorowa zvakadaro. Chairowa zvakadaro. But azvipe chirwere. Bwino tingaledza wandisa tikakosa twasha. Miranzi mukaipiro. Noro. Saka wewe unaiwa na manino wako ausafunga kumpana na kwenda kukala na kazi. Ndazofunga ndapedza basa rangu renichiita. Kufunga kura ile mninino. Ayo kuuraya munhu ndambozifunga izvozvo. Woneka zvakuona basi. Nakadaro nofunga moyo kuuraya munhu. Munyatsa wabvunzisa. Tengo Nakadaro nofunga kuuraya munhu. Nakadaro asi munhu akanaka. Anodaro jera simuningina wake chachai. Wazodingina wake. Asabuda pachina mninino. Uwe munhu abuda pachina. Saka sekunganenge wakanzwa sei? uinara bwera pano. Wakanzwa nezvi ndasekunganenge kupi? Sekuru madzimai vatoenda kuchechi ndopa wakazonzwa kuti chechi izvi vakamboda kubatsirwa vazvaramba ndokubva vazoenda chi kwavakaenda ndobva vanopiwa namba dzasekuru kanini ndobva vazombofona zvikanzi aiwa sekuru anzi variko ndobva vazombokwe kwatatoita kokuno tiri madzimai nokoti madzimai angu vatotibatsirawo dambudziko roro Alright. Hanzvadzi, chakaita kuti mutsvage nhamba dzasekuru kanenge chii? Iro dambudziko rokuti inini ndaingorekana ndichingobuda urume zvozvo. Nditoshamisikana zvokuti chirudzi chikuitika ndozvakandipa ndiende kwamadzimai ikoko unozosvika pakutsvaga nokuunzwa vanhu achitaura kuti kuna sekuru. Kumadzimai ikoko ndokwazvaita warwere kana kuti? Tatobva ikoko vanomosha mwari yangu inini. Ndikandidza kuti kuna sekuru vanoshandira dzisekuru kanenge chichabva ndipa namba dzacho. Ndipatakazofonawo tatanzwa kuti variko. Kuti chechi chatingabatsire kuti tiende kuchechi chakucheko. Tasingabatsire taenda kuchechi chinamata. But munamata yataipirwa taingopiwa munamato kuti taimogeza zvinopera. Taimodai zvinopera. Zvaitombopera here Andrea? Zvasingapere. Munamato zvasingapere waenda kuchechi zvasingapere zvasose. Aitwa ndambudziko kuti ndokavana ipapo. Saka mukoma zvakaenda kumasoro hazvifanira kubatwa. Kumasoro vanogona kunyepera. Gondo waende anokonfisa. Kubatwa zvaibatwa zvasiwo kuti kundiswa yanhu manonetsa ndakundisai kumaprofita anogona kunhongera dombo kana 2 matombo vokudziva kuti munogeza kana 3 days. Saka hapana chinozongoti chamaona chaita nani apa. Ndisaka ndokuya kwatira kuna sekuru kuti dzimwe nguva nini ndamuzokanzi mukoma tikaita zvichiwano dzimwe nguva zvinogona kuita sei kupera. Ufiti umana ufiti. Uroyi inotopera neuroyi. Mama? Nkhondo mbele nkhondo. Kopano ndopa nkhondo. Arapa saka muroyi yasa. Wino tsutsuka mawa kwenda bonda tuluka yako na masi yako mtu akufa kwenda tukopano. Sunuka zenyewe akuma ngwana. Unamwenda kwenda? Ngapasa chikafu chakudya aje. Wapiwe chikafu kwa waje. Uja bwera muno, bwera sapo. Zambia. Kambia.